Saka panapa ndopama muchiti pane special inonzi chi? Inonzi special foundation yatakaita panapa. Yeah. Iri special pakuti chi? Patei tiri special tikuti pane nzvimbo dziya dzine mvura yakawanda sewe pane ivhu reblack sepanapa haufaniri kungochera chete foundation wotovaka imba. Ndo dzimba dziya zamunozoona chinzi imba yadonha yatsemuka yaita se zvinobvira ipapo pakuti imba inenge isina kuitwa zvakanaka. Special yatinenge tichireva iri panapa, pane makolamu ari panapa inyaya yekuti takatoafutsira anenge ari makomba akadzika 2 meters. Izvo zvakavakwa apo makomba aya akadzika 2 meters anonosungwa simbi pasi dzamuri kuona dzakabuda komba pavako pofutsirwa so that imba yedu panozori nemabhimu achasogara pamusoro pezvidhina. Panapa pachasungwa simba patei chiti steel fixer paya. Apa initially tinogona kuti takaona kuti tisevhe varungu mari tokwanisa kuita zvematrenji. Zvimwe zvacho zvatinokwanisa kuita tinokwanisa kuita shattering yemapuranga but takaona kuti tinokwanisa kusevha varungu edu neimwe nzira yekuti tinochera matrenji iwaya madziro anenge ashanda seshattering tomba taisa mabhimu edu mukati ndoya teichiti special. Then pamusoro apo mbva pazovakwa apo nezvidhina. Iblack soil itamuri kuona rebrown iri ndo rinobva pasi pasi. Teichitsvaga patinechiti patinochera makomba akadzika teichitsvaga pane ivhu rakasimba kuti imba yedu igare panhu pakasimba kuti chero ukauya mvura yakawanda sei haina zvainoita imba. Handi tichifamba chena ndikuona zvimwe zvinhu zvakaita zvichena zvakaita zvichena izvi irhinoset yatinoshandisa kumaka. Rhinoset munoisa pamusoro? Ndiyatoshandisa kumaka malines kuti vanochera vasafi vakabhenda kuti vanokwanisa kuidentify kuti ndo pane line. Zvasiyana nezvekuti unokwanisa kuzosiyawo makawana imba yacherwa nepasiripo. Aiwa izatidaro tinoti isusu unomaka nerhinoset anoteera chero asingaoni anongoona boneti panenge pachiratidzika. Tikuona panapa ndo timu yenyu? Timu iri panapa ndiyo imwe yacho but imwe yacho haipo inotori kune rimwe basa takawanda. Rasta sei basi. Alright. Hatipambei zvedu tichipita. Saka apa makutoita sections then from here cloud isati yapera kucherwa foundation. Isati yapera kucherwa. Tova madhaka ekuradza pamba pamvura kapa. Madhaka ekutobatwa mvura chaiwo ndo pachazosungwa simbi. Pane simbi dzichasungwa dzichigara pane zvimapolamu zvamuri kuona. Makolamu izvozvo zvakabva pasi chaipo chaipo. Saka vanenge vachichera vanenge vachitoziva kuti kufanira kuchera kusvika pakadii. Vanotori maexpert ebasa ivo vanoziva kuti tinofanira kuchera so tichera so. Uyu tatisinaye kuzasi gwero? Ndiye umwe wacho anoita zvose. Anoita zvese. Mauti tasikiti pese to the people. Anonzani? Vanonzi Dr. Chinotimba. Dzokela. Dzatsikira. Sei uchinzi dhokotera? Tiri Dr. Vemuvaka. Dr. Kuvaka? Tiri dhokotera pazvinhu izvi. Muri dhokotera ka ndikutozviona. Alright. Choita tichifamba chidayo so tichinda. Saka after izvi then munozozvikupa kana kuti munozvidi ndi munozobvisa apa tichazvibvisa sevhu rese rakashata rinofanira kurirasa. Iri brown ndorotoradza kuti nemadhaka taribvisa ivhu rese ndo ivhu riya rakashata rekuti unoona imba yako ichitsemuka. Isiri kuti isu ukaona imba yako ichitsemuka usanoname pari kutsemuka, tsvaga kuti problem iri kubva papi. Ndo pane nyaya hombe kuti problem chirikuita kuti imba yako itsemuke problem iri kubva papi. Boneti unoona vazhinji vanongoenda pamutsemo unonama aiwa asiri izvo kurapa. Unofanirwa kudzidza kuti kana imba yako yatsemuka wotishedza isu vezvarewa construction tokuidentify kuti chii chiri kukonzersa kuti imba yako itsemuke. Aidha pamwe pacho panogona kunge tichida kubresa pasi tichida kupasunga simbi pari kubva crack nekuti imba yako inogona kunge yakaseparata tonoibatanidza pasi haufa wakaona mutsemo iyoyo. Ndinotoona zvo zvakadero kaizvo imba but isi yangu hamuna asati anemba yamudhara wangu takaona kuti tikatataka muti saka ndo zvamukuru wazvo ndo zvine zvakakonzeresa manje yakaita seinoyi yatinoita special hauoni kana chinonzi mutso. Ko ndiri kuona zvakare pakati nezvakaita zvidhambu zvakaita kumwe kusaidhiko kunoita kunge x imwe dzichizoenda nekukoko ndedzei aidzitambo idzi building line ndo panenge paine building yedu patinoenda napo pekuti haifaniri kuramba hatifaniri kuzoona building yedu yaane pasaidi tambo idzi dzinoti
kuitira kuti guideline panenge pakaisa square pamuri kuona pane x apo isquare kuratidza kuti imba yedu inofanirwa kubuda iri straight kana yaakuzovakwa. Saka netambo idzodzo dzinongoramba dzichiteerwa kusvika yavakwa. Aiwa, ndazviona, ndariona basa renyu rakanakisa zisingamboite. Munoratidza kuti muri expert. Saka ndeapi mamwe mashoko amunoti munoda kupusirawo kune vamwe vari kuona vhidhiyo yenyu izvozvi? Ya, isi kuti mashoko ari kuda kusiyira kune vari kuona mhuri yeZimbabwe, tiri kuti isusu tibatei zvamunoda kuitirwa zvese, dzingava dzimba dzamunoda kuvakirwa, chingava chiroofing, even material yamunoda, feel free kutibata. Isi tinowanikwa panhamba dzatambotaura 0773 273 621. Munokwanisa kutibata ipapo 0773 273 621. Tibatei, musanetseka nesu pamapuraizi tinotaurirana, mainstallments tinoita, mapayment plan tinoita. Chikuru ndechekuti tiite basa, mafix and supply tinoita, tiri ready izvezvi. Mukatotibata izvezvi kwamuri ukoko tinosvika. Saka ukasini otherwise take off topic. Kura kuti vanhu vanogara padhuku kusama kukurikira kuti pasendera chinechi ukangohwa kunyangadzwa musi unongoenda unogocha pamereki pamusoro. Ya, kunoku unongoenda unogocha, tutori padhuze nayo pamereki pagochi vanongoti now ye lockdown, saka vanomboti now ye lockdown, but besides lockdown panenge pakazara. Unogocha zvekutoti manje toda tokuendesai nepo timbonokutirwa Ora manje. Saka right, komanga mashoko amuda kusira kune mayouth akainzana naRasta nanaDoki, muda kuti chi? Ya, isi tiri mashoko atoda kusira kune vechidiki, vamwe vemadrugs nechi. Isi tiri kuti uyai, takasununguka even kudzidzisa vasingaziye zvekuvaka, tovadzidzisa futi kusvika vagona. Mahara hatina chatinoda kuchaja, but chatinoda kuguruma vechidiki kuti vasarambe vachiteera zvemadrugs, vadzidze kuita mubato wemaoko unokwanisa kuzokuraramisa mangwana. Chero even uine hama yako uchitiona like izvezvi palive yatiri, unokwanisa kutibata wotitsvagaona tinowanikwa kupi, totora hama yako toidzidzisa basa kusvika yagona, inotozovawo bhiridha yamangwana. Ini ndina zvanzi yangu inonzi Washington, saka ukuita zvedigiri zveland tichatombotiwo wachipokuta tingopindawo mamwe. Ya, ngauye timudzidzisa. Taurai naWashington manje, itai kuti Washington manje. Washington tiri kuda kuno vakudzidzisa basa iri, uzovakawo imba yako, tore mari, hausangomhanya mustreet. Hatichadi zvevapana vanomhanya mumastreet, hatichadi zvevapana vanomhanya kumastreet. Tikuti uya pano uite zvinhu zvako, woitawo kamba kako, woitawo kamota kako, woitawo kaupenyu kakanaka, zvichipurikidzwawo nemubato wako wemaoko. Tikuti washo uya kuno kuti akatokumirira yako iripo. Alright, saka ndozvatatangoya nazvo mukati mevhidhiyo ineyi. Tichakubatai zvakare pachikamu chinotevera. Don't forget to follow them. Handisina zvinoziva kuti mune Facebook page. Ya, Facebook iripo Zvarewa Construction. Munoendawo kupage kwavo muchinoona zvavanoita. Vatazvida vado. Nhasi tiri kunakirwa tiri kuno kwamereki, to the Mereki estate. Tichakubatai zvakare pachikamu chinotevera.